wise men Mbare guys, my wise men Mbare interpreted. Then that king man, no, does funny woman I save a king. About my putting woman or Maka is of myself. And General Concept interpreted that. Then Joseph of Ali. Vanzi, Znoreve, but there's going to be 10 years of good calf. Everything happens to go. But after those 10 years, there's going to be another 10 years of famine. So I have to prepare my bands. Then that Joseph and Tanga think is watching my brothers. So Joseph might go in charge, man. You are in charge. You are going to make sure you my bands are got zero and it's calf just over. That's why my brothers are Joseph, man. You guys in Zimbabwe in the man of Egypt, man. You have no charge. Calf, man. Brother, so brother, I don't our number of ever it's a voice through a cup, golden cup. Saka, so I'm up to the owner ones I guys, Mimichi, punishing your mom, skate Saka, Benjamin, younger son at last born. Scansaka, we are Panagua in the Bulls Abash. Sky Zogera Manju, Namdara Manju, Junza Jacob, Shaona, Benjamin Asarans, Agaba, and Escaite. What will be letting me? Because I would have mirrors, and I made such calf, but Mutsuka the same two. Such time I like us to wear the swing Joseph, Parkerson of the school. I need Joseph, Magating is a dinner in charge. That's how the children of Israel were colonized or were enslaved. I wanted to know would the Panemona I got a dream and I professor did dream Yakana King. I got him horses or whatever. I got out the king, I thought King as Rambati. King Pagarota Ope, the Gudona, which Garuta Ope, Padona, no. Dopagator King Mamboy Japera. Fanana Nemuka, Fanana Nemuka, Judge Nemuka, Sango, King Magamera Nigi, Makushe, Nebuchadnezzar. Look at the back of Tangira, there was a writing on the wall. Many taken puzzle. Interpret questions. The kingdom is going to be divided into three or something. I'm not. Papa should otherwise be like a water. But my wise man, I said one. The interpretation, it was called the writing on the wall. When I got to Wedzera and DJ Joseph. Was Joseph, I don't count this one. Chimoko Chaki. Varamba on the man. Saka Baisoji, Panebuchadnezzar and Dana. But Zaitaura, man, Zaitaura Ega, Zai criticize one. Sedaronen? Nehemiah. Jeremiah. Check on Soro. Ayo, Ugoga. Mamba on cards. Ayo, one on cards, you come away, Herod. Herod Muachoga, the brother, Akaura brother, Batura Chimo. Agara Nichmo, Oxtan and Ichmo,
John the Baptist vashizera zvikanzi zvakuita asibo ndiyo namwari should not love your brother's wife. Saka after that manje akapiwa opportunity pakaitwa banquet or something. Kamsikana ngamwana kemukanzuyo angatorwa akunzi ndiye queen. Kali vakadensa pamba ine maguest vapromise zvikanzi iwoga whatever wadensa so well even after my kingdom I can give you. Zvaurikuda zvese taura ndokuiti even up to half my kingdom. Vaenda unamhomu zvacho vabvunza zvikanzi saka ungade chii vakoshesa zvikanzi aikuda musoro waJohn the Baptist. Akatipwa nemhomu. Yachipa mwana vaitwa Yo, dream yako hiyo yangoitaura ngereni. It was King Nebuchadnezzar's dream. I don't know kuti ndiye akarota anditi but akarota chiidol anditi chine gold musoro, silver, chaseka ne clay foot anditi. Alright, another question I make. Mira, you make what chiroto chichi. Dati chiroto ichi chero panopwanyika chiidol chache. Ndoku kupararira kwakabva kwaita nekusiyana kwakaita marudzi ese vanhu zvokuti vanhu vanenge vakuita zvava Was iron and clay don't mix. hazvibatani saka kukanyika kwazvakaita zvaikutoseparira. Iwo John wazvifunga sei zvawafunga izvo? Ndiri munhu akaregedza zvemadrugs. Oh, it's because wakaregedza madrugs. Saka wawerenga Bible. Ndakambomira. John yosanyepire vanhu. Ndakambomira. Handi kubhema after kana weekend. Aiwa wataura vanhu. Since last year John. Because you on 4 days watu wambomira ka. Last year, last week it's a new dispensation. New one is 4 January. That's the 4 January. Last year. Most of the ones are not May. Then that join a neighborhood. That was sing out and put them. Oh, my nigga, I never know where it gets the Machamari. Saga, I think to Miracle. But the Miracle. Ndio hauna kuregera neungoti wangoti wakuda kumubhomisa uri kurwara. No. Hautozwa. Ingotaura dziwe nayo. Ndikati kutaura ndakakora ndaregedza. Ndakazorwara ndadosiya kudai. Wai ato imwe ni. Pane fear kaita plans vanenge vari abroad vanokutaura zvekuita waona kuti no yofana what to good books. No siyana nezvakato. Ndichoka ndakatozviitwa. That's a misguided. That's a very misguided. Aiwa but in Joshua zangu kuside kwake kana ndikora zviri right. Avangofunga ega kuti ndambomira mbanje. I decide what I want. Ndega nditombo kuti wanzita ndambomira. Ndikazenda zakati makuti azingaudzwa nomu. So guys, takatoenda kuchurch kunze kuti yo Alphonso takupa brains kufunga kuti ndaudzwa ndiri jamba uchi. Iyataura kuside kwake no zvakamboitika kwaari saka. Wataura uchirifea kwandiri. Exactly. Because inini kana nenioni. Ndichoni influence iyo wadamurongo. Yokuti I always try by all means. Inini ka. Ndicho try ready. Classic mogo, dogo, yes. So what is the problem? But I can't. Why? But I'm saying but don't say to someone who he can't. no. Akabudirira. I'm not Vanhu vangano vakaregera fodya, vanhu vakaregera mbanje, vakaregera doro. I'm very Chamwa. almost positive as you are. One who got a 6 months. No. Akutomudza maregerero kuti wakaregera nemusambe zvakanaka. Ndiye akutoisa answer. Aisa mareasons kapo. Ataura ega. Afanira ngototi hayi Uyu ani? Ataura ega. Uyu ani? John. Akati andisikuna kunzwa mushi.
saka ndakambotumira ndakamomira ambotanga ndakaregedza akazo ndakambomira reason yauyo yekuti ndazvitaura but handikuzwa bata abate ewikorosone ndaukuregera wakabira ndoma reasons andinawo inini. Where do you get that from? I get it from my personal life. Yekutika nditoudzwa nemwe munhu kwasha kana kuti boga regere zvakati zvakati. Oi ndekuside kwako yo. Kuside kwangu. So I'm just saying kuti it can also happen to anybody else. Saka you assuming kuti ndo zvaitika ona chi. Not kuti ndizvo. Don't assume. I'm not assuming. Saka assume. But I'm giving an example. Bai indakuta ndakuta ndachada bamachamba akuti hanzi pamwe because zvakati. Tino kuti isusu apature right. You are very right. Nai. Kana wabudiriro. Tinoda kugara. Zvanutora zvezvo zvezvo chete kuti ndese nditotiregedza. Kwete chamba chete.